Raphael Signs, a specialist in designing, printing, signage, or vehicle branding, 3D signage and window branding, indoor and outdoor signs. For all your banner designs and print, contact us for a free quotation on the numbers on your screen, or email or visit us at 91 Livingstone, Corner 8th Street in Harare. Raphael Signs, our portfolio speaks for itself. Vakangoya kuisa chibage mushonga vachibva vadzoka havana chavakaita vakangoisa chibage mushonga ndobva vadzokera kumba kwavo havana kurara havana chavakataura vatabva panakadai iwe wachi handira kuzokenda aiwa ndiri kuzvizwisisa saka wati toita sei bhozi munhu amba wachinja unhu ndo wawakawana iwo wati asitachinja unhu saka toita sei mambo yegatikudzise pamataura aita mabuda vanhu anga achitaura kuti zvoni haisi nekuti amai havasi kuchinja hanzi nekuti amai havasi kuda amai nini saka ndopaabvunzwa nedare kuti zvoni iwo wakamboitere mukano wekuti bhozi hapana mukadzi wekuti akatorwa amai nini anobva ambosekerera iwo unofanira kuita mukano wenonyengetedza amai guru kuti amai guru ndozvako uri mubedroom acho uchiwanyengetedza amai kuti vapedzera vakuzoita vakuzvinzwisisa saka yedhi anofanira kuda mukadzi pachena kuti uchiri kumuda here kana kuti hauchamuda wakaita chipari usati waziva chipari chinoitwa utange wabvunza vana zvipari hakuna kungotora chipari hezvo tasaona zvazvakuzoita zvakupa dambudziko amai guru vanononyaradzwa uri mubhedhuru uchitaura navo havanyaradzwe uchivanyima bonde hakuna zvakadaro unenge uchitowedzera hondo yacho iwewo ndo pauri kufoira ipa mukuti kudina kupata vana vangu atezvani mukuti kudina pamukuremera yanditika ndamboedza zvese izvozvo wauya nani meshamani tingawesite nguva wauya nani akona kukura kwavo ndauya nemadzimai angu achirega tibatsire adzimai vadiki uyai tibatsire ndo basa redu adzimai vadiki uyai mama garai amai munovazera zvokungoonana ichiita introduction tipedze nyaya idzi bhozi nditonomika ndinotangera panapa wauya nani iwewo adzimai vadiki vaziva amai yako uitsotso wauya nani hapana kwaimamai mauya nani ngaiuya uzadzenyu ngaiuya tikumuona zvavada kunyira kuzinga atizva havana kuguta sadza asi vafunga kuwedzera sadza havana kuguta vafunga kuwedzera sadza mukondiite miiri asi vatadza kuzvitaura mani imichitipirai adzimai nyaya adzimai inini onekutaura chokwadi kana maona atotadza kusumuka pasi anidza kunyepera kuzi anongofunga kutaura chokwadi aiwa taurisa vakadzi ndova akandova amai guru pamusoro iname guru waziva zvangu ndinofungudza tatadzi amai guru amai anozvintrodusa
Sauka. But we go apa vaonana vana. Uyu ndiangofanira kutaura kuti amai guru ava. Kuti no. Iwe utaura wega shamwari. Taurisa shamwari kurwara here. Ndati amai guru. Ava ndo amai nini? Ndoti mugare mushe namai nini. Muwirirane. Ndati vawirirane, muwirirane. Mugare namai nini ava ndo amai guru. Ndoti mugare mushe muwirirane. Ndikuzvinza zvangu pamusoro mai guru ndikuwaziva asi amai guru ndikasangana kuti mamukasei masarasi havadairi usakutoti amai vanotoenda zvijairira kana nemopimomotsamoti nditoita sekuti mamusekerero mutoenda zvijairira saka zvinhu zvakaomerwa pane zvekundibata-bata taurai pane audio yakaitwa nababa amai vachituka inini vachituka naamai vangu ndikabereka ini makapowana audio yacho nevarume vangu iwewe sumuka unoenda apo unosaini azvinondakaribisa murumonya muna mhosva munayo musatuki atuka zvinonyatsira asi amai venyu hava kuzisiya vanoziva kuti zvikundiwadza amai venyu makavaudza here ndakaudzana sekuru wangu endai murusainawo Shamwari, unomakore mangani? 46. Baba jai. Kama muka ulitika mwa 27. 6 years. Kaza kusibata kumba msho wao. Chatauri kwa kumasi. Saina ina mungu. iyi mhosva yaitwa kudhara kai pana amai vavo usana kubvunza kuti amai makavaudza here andakaudza sekuru saka zvakatosvika anofanira kuripa ndava yakanzoi ndiwo kushashanda zviripa mhosva uko wakanga waroora here wakaroora ko uko wakaroora here saka tomuripisei kwasha here amen tomuripisei azikanwa kasabereka rokutukwa pamusaka pemunhu wani Unevana vangani nomurume nomurume uyu hatina vana iye anovana vavo novazukuru vavo ndinovanawo vangu novazukuru vangu saka vakangoti tongoda kugarisana saka tagara 23 years murume wandagara naye kudhara 23 years une makore mangani amai amai handina makore manani mari amai magarisana kwanguva yakare basi ne 6 months murume wenyu momuda endai kumba ndichida kukuripisai achangotsvagwana ate zvakacharipiswa kasi mazivana mukuru chiripo ndechekuti makaona mashaya murume uyu aenda uku kasi nini chandada kuziva ndechekuti kunyari kugarawo zvakadii mazuva akawanda se kugara kwakawanda agara kutogara mumba pangu kasi mazviziva kuti pane kungoda kuendwa pane kuda kuenda ndisingazivevo ari tundu anoziva aiwa imi mamamuchi maako magarai sikaitsva mamuchidzame kuti maako meaning kuti maako zeti varipo pane zvoda kutogadziriswa saka mimi munofanwa kumuudza tichienda mari ndobvuma ndagara nakuramba kuti muwirirane nhasika kuti ari kurara kwenyu motomutai waende kurara kwaamai guru nhasi kunokwanisi kubuda ndokuti muwirirane namai guru musoro iti tada kupedza amai nyaya iyi takangoitonga futi kwedu kwamama kwasapo saka ava vakabvuma mhosva iwo zveshuwa yakutanga saka vakaitwa vabvise mbudzi
yokubhadhara inini kukanganisa kwawakandiita no $50 $50 vakabvisa yakauya mbudzi havasati vabvisa ivo vanomboita nezveiri varunena zvomaoko zvomaoko vanda zvomakomo apa chiripapo kana dare bhozi iwewe wakatadzira mukadzi wakamutorera mumwe mukadzi wechitu ipapo zvovati mukadzi we kana dare ranga ranga kuti iwe unofanira kubhadhara mukadzi ende unobhadhara mukadzi muhombo kuti asvigamuchira andiona kuti nyaya yembudzi ndeiri kumupa kuti aitete asi kuzvigamuchira zvakanaka kuti usati wamupa mbudzi yake yawakamunyepera ende unopa mukadzi mbudzi yake mukadzi muhombo rega ingouya kuno kudai in 2 weeks time twa 16 ngawe nembudziyo wazvinotaura mbudzi toda kuiona panapa amai kunyarara kuchiupusa amazvizisa kunyarara kuchitase chiendai kumba ndikufungidza kana baba vati ndoda kugara nemukadzi wangu kasi ndoda kuti adzose ndimwe mukadzi meaning kuti vari kuwirirana nai endai kumba mugare zvakanaka baba kwangu kuti juti havawandire kwangu kana riri rangu vanoenda kunova mazviki vangatizozvaana pamutora mbudzi yenyama nda kunzwa kuti pane zvachinja here aiwa maita basa mama zvimwe zvisi hamune basa nazvo uyo ngaachiteerera mwana nyaya yangoda kunzwaka haisi yako but wakutozoinzwa manje nyaya yejuti kutaurwa apa zvezvo zvemushonga zvakutaura hazvina basa rese juti ndo rine basa mwanangu ndo rine basa adhara wakatodenhaka wotokunya saka iri basa raarani rako adhara vacho makabikwa wofuti vamwe ndawina